Makadi zvenyu muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Nhasi tiri mumusha weWaterfalls. Matashanyira mama vane dambudziko ravari kusangana naro. Ratati tivapo mukana wekutaura nemi semhuri yeZimbabwe yatinoziva nekubatsira kuti tinzwe dambudziko ravo kuti rakamira sei, uyezve rubatsiro rwavanotsvaga rwakamira sei, nekuti the English say a problem shared is a problem half solved. Saka nhasi tatirega tishanye tinzwe kuti mama dambudziko ravo rakatanga sei ende rubatsiro rwavari kuda rwakamira sei. Mama, ndinokuchingamidzai paSlyMedia TV. Mama, ndokumbirawo muudze ruzhinji rweZimbabwe kuti imimi munoitwa ani, uye makakurira kupi ende dambudziko iri rakatangira papi kuti rizosvika parasvika nhasi. Ndinoitwa Beloved Gundani. Ndakakurira kuShurugwe. Ende kuShurugwe ndokwandotogara. Ndakazobva last year muna June ndichiuya kuno kuza chacha kunyanyisa kurwadza. Okay. Mati changa chakunyanyisa kurwadza chii ichocho mama chiri kukurwadza? Ichi chiri panhasi pauro. Alright. Chakatanga sei? Chakatanga 2018 pandandiri kungezi ndichitamba bhora. Kuzi yatanga iri tsinga iri panapo. Kuzokatotarisa patori negomba. Ikazobva 2018 kuzi ndakazongoona pasina tsinga yakuzi yange yakatombofuta ikadai ikazongopera. 2019 ndakatanga kunzwa like zvimba kudai katoti akuda maybe ndakanganisa kuenda bhora. Ndopachakazototanga kutokura chikura. 2022 ndichitenderera nitsvaka kubatsira ndakatry. Okay. Saka pamakatanga muchiti yange iri tsinga, mune rubatsiro iro makambotsvaga kuti chii chaikonzeresa kuti tsinga iyo izvimbe? Ipapo ndachiri ndavharika ndambotsvaka. Okay. Saka pauro zvakatanga rini? 2018? 2019. Okay. Saka munenge muchinzwe panorwadza panoita sei? Chinotouya kozobloka kuro nekuvhara mweya. Kuzi nzeyo iyi haichatonzwe iri kusaidu. Plus zvinotonzwa kuti mune chinhu like chiri kufamba. Saka pakurarama kwenyu dambudziko ramuri kuita paside pehuro iri rakanganisa upenyu hwenyu sei since mama muchitaura kuti maitamba bhora? Rakanganisa kuzi pa 2019 papera season handauzombodzokera kubhora futi. Okay. Kuzi pandakaenda kumatrials last year 2022 kuFC Platinum wanditi tanga vanopora. Ko in terms of kuita basa nezvimwe zvakadaro, because I understand kuti semunhu wechikadzi pamwe munoda kuchera mvura, pamwe munoda kutsika, munoda kuita sei, hazvisi kukukanganisa here pakuita mamwe mabasa asiri bhora? Zvekutotsiga mabasa ari heavy haritombodu kuzi kuti ndotena ne-this side inotorwadza. Okay. Saka mune kwamakambotsvaga rubatsiro here ende vari kuti chii chiri kukonzeresa dambudziko? Takamboenda kumachechi vakati kutsingwa kwakaitwa kubhora. Havana here rubatsiro pamwe rwavakati vanokwanisa kuita zvichida pamwe zviri kuda mari kana kuti pane zvavari kutarisira kuti muye nazvo vakubatsirei? Takatomboenda nemari vakamboti harika timbotraya kurapa but zvakaramba. Alright. Saka mabva ipapo makamboenda kana kuchipatara kana chii? Zvipatara ndakaenda ndokuri kunzi kuri kudiwa mari yeoperation. Okay. Yakawanda sei mari? $500. $500. Alright. Saka vari kuti kana 500 ikangowanika vanokwanisa kukubatsira dambudziko rikapfuura? Akati dambudziko robva ratopera after kana 2 weeks chinge chatoserera. Okay. Saka mataura mukati munogara kuShurugwe. Munogara nanani? Ende vane rubatsiro irero vanga vari kukwanisawo kukuitirai kana kuti vakasvikawo pakuti isusu taneta?
kushure kunge ndichigara nambuya vamai vakatombotirai kundibetsera kakawandisa but ndezvekuti kunovachembera saka kuti hanzi nditi ndipewo mari vanenge vasina. Okay. Saka ngati rubatsiro rwamuri kutarisira kumhuri yeZimbabwe rwakamira rwakaita sei? Ndachingokumbira kuti dai ndakwanisawo kuwana $500 ndaenda ndanorapiwa. Ko kune vamwe vanenge vari kunze ukoko vanoti inini pamwe handina $500 yamuri kuda kuti munoitwa operation, but vanokwanisa kubatsirawo nezvimwe zvichida kana pamwe ndezvekushandisa zvinenge zvakaita sezvamungada kushandisa kuti mubatsirikane nedambudziko iri. Ngatileze dai ndawana kana kuzi ndaita zvimakombiyuta zvekusendera vanhu music chichi saka ndikawana nokwanisa kunditengera kana CPU neprinter ndokwanisa kuzvirapisa ndege. Okay. Ko kune kuda pamwe vemachechi kana kuti vanoshanda nechivanhu vachange vachiona chirongwa chinechi vanoti izvonizvo iri dambudziko iriri ndinovimba kuti ndinoita sei ndinogona kuribatsira, makasununguka here kuti vanhu vakaita seivavo vakauya vachiti zvonizvo sisi beloved since mati ndine dambudziko rakadai so inini ndinokwanisa kukubatsirai, makasununguka here kushanda nevanhu vakadaro? Ndakasununguka kozi chandava kuda pari zvino kwangu wakuda kupora chete. Okay. Kozi vamwe vangu vakutoenderera nebhora mberi. Saka mamaifamba umomo vanga vasingakubhadharisei mari here? Mari dzaina dzatikatobuda dai takatochengeta dai takatorapiwa kudhara. Saka vaiona dambudziko but vanga vasingazorikondi. Okay. Saka iko zvinezvi ndingati chamunganyanyoshuwa kuti izvonizvo mupfuurire mberi nelife yenyu yamakamiswa nedambudziko iriri chingava chii? Kuti dai dambudziko iri rapfuura ndingadai izvezvizvi ndaita 1 2 in terms of career yenyu yebhora. Zvakaita sei? Sekuti izvonizvo ndikuti handiti ndichitamba bhora inini ndine pandinotarisira kusvika, saka ndikuti dambudziko iriri dai ranga risipo nhasi unoi dai muri kuzviona muri papi? Dai pamwe ndakatoshedza kana kunational team. Okay. Saka zvese izvozvo zvamiswa nedambudziko. Beloved, mataura mukati zvonizvo dambudziko iriri pamaifamba vaiti kutsingwa, imimi hamuna here kana vanhu vamunofunga kuti vangave vaine zvikonzero zvekukutsingai zvichida pamwe vanhu vamakanetsana navo kana kubhora kana kuti? Ndofungidzira kubhora kozi 2018 pakapera season ndina ndiri top goal scorer kutimu kwedu. Saka kune here vanhu hatisi kuda hedu mazita vamunofunga kuti ndinenge ndanga ndine vanhu vanga vasingafariri kutamba kwandaita bhora kana kuti chi zvinova zvichizova chikonzero kuti ange achikutsingai? Vakawandisa kozi ndakatomboita problem yemakumbo ndipo ndakatanga kususpecta kuti zvinhu zvandiri kuda izvokuwadzisa. Saka pamakaita problem yemakumbo hamuna rubatsiro rwamakambotsvaga akazongopora ega? Ndakatsvaka rubatsiro akapora but pari iko zvino manje akutinyatsozvitanga manje kuchiratidza maybe zvakutinyatsoconnectana here amene. Okay. Saka tisingataure hedu mazita mukangonditsanangurira here rwendo rwamakafamba kune vanobatsira muchitsvaga rubatsiro? Ndakatanga kufamba 2022 pandakamboenda kune imwe n'anga so akanditi zvopera andibvisa chimwe chinhu ndikatoti akuda chapera ndikabva ndikagara no change towedzera ndikaenda kushavani ndikambonofamba but kushavani kwaida mari kozi pandai
Pandaifamba kwachona kwaida transport $5 every day kuti ndotora muteuro. Ndikaona kuti hazisi kushanda, ndobva ndakazouya kuno ndikaenda kumashure kuno vamwe maiso vaiti vanokwanisa kuzvibvisa, tichivapa mari vachitipa mushonga yachona but zvasingashandi because ndaingoti kungodya mushonga wavo like porridge ravaindipa ndasingamboiti kana 5 minutes ndiye ndarirutsa. Tikazobva tikazoenda kuna vamwe baba vari kumusoro vakati muteuro wanda kupa uyu zvodi zvoita. Tikazoenda kuno vandiri kuenda mazuva ano vanenge vari nani but vari kuti chakanonokera chakurisa. Saka pese pamaifamba apa I understand from zvamataura kuti maipiwa mishonga yakasiyana siyana. Pane here pekuti munoti apa at least ndakambova nechange kana ndakambonzwa zviri nani? Ya pana ndiri kuzvishawa ndakambonzwa zviri nani pandakambotemerwa nyora mbiri wese. Ndakambonzwa zviri nani but nenhau yekushaya mari zvabva zvadhakwa. Okay. Saka munhu yakanga akubatsirai nekukutemai nyora aida zvikwanisiro zvakaita sei? Kuzi anga ati ndoda $10 kuti ndikutemere nyora. Then kana paunozodzoka kechi2 second week uya nemari inokwana mombe. Ndobva takakonana ipapo. Alright. Saka mabva ipapo hamuna here kana hama kana shamwari dzakati zvonizvo rega tiite konde since pacho parodiwa mari yemombe tiuendese ikoko kwauri kumbowana rubatsiro runoita sei ruri kuita kuti unzwe zviri nani? Ya kozi mateammates ese kungezi uko wandandiri vakagadzira group paWhatsApp kuti vacontribute mari but hameno zvazongoitika vakakonana udidi munhu wani chete akazongokwanisa senda $10. Saka pakonde apa vatongoti pakazongobuda $10. Kuhama nekuti mataura mateammates kuhama gogo vakatengesa mombe yavanga vasara nayo vakandipa $100. Saka pari zvino pane 110. Okay. Saka gogo ngati vakatodzikisa mombe nekuda kwedambudziko. Right. Saka pari nhasi unoyu toti pane vauya vari kuti kana kuti inini ndoona kukubatsira kana zvechivanhu kana zvemachechi ndevapi vaunenge wakasununguka kushanda navo? Pari zvino ndingangosununguka kushanda nemunhu wese kozi zvandoda kupora kozi handizoti ndichaporera papi. Matsanangura mukati pane kwamuri kuenda mazuva ano vari kuti dambudziko iri chii ende chii chiri kudiwa kuti vakubatsirei? Vari kunditi hanzi wakatsingwa bhora kwaunga uri asi vemumhuriwo vanenge vakacontributawo kuti zvisarapika. Saka iye ari kuti dai wanga wakwanisa wawana mari vanotora mavhe kumba ndinouya nawo ndozokugadzirira kuti paunozoendwa kuoperation zvisanonetsa. Okay. Saka iye since ari kuti zvonizvo dambudziko haachakwanisa kuribatsira, haachakwanisa kurirapa, tarisiro yaari kukupa iye kuti kana mazoenda kuchipatara munonokunda yakamira sei? Haatiti haiwa kuchipatara ona chaunombonoona unonokunda. Kuzibe kutanga pandakaenda kuchipatara kozi ndaitofungidzira kuti ndichanoitwa operation. Kanzi haufanirwi kuitwa operation kozi pachiri chinhu chachona hachitoita operation. Saka pandakazodzokera kwaari zvikanzi handakakuudza kuti pachiri hachidi haifanirwi kuitwa operation. Panongoda kanyama kadiki hanzi kuendwa nako kulabheri udidi.
saka ndo mari iri kudiwa yacho nekuti pakangochekwa kanyama kadiki unoona kuti chii. Okay. Saka iye achiwana semunhu ari kushanda nemweya ari kuti mukaenda kuchipatara dambudziko riri kubva rapera here since riri dambudziko randingati rine link nezvechivanhu since ari kuti zvonizvo makatsingwa rinonopona here kuchipatara. Akati kuchipatara zvinopona kozi anotanga adisconnected zinotanga auya kuondera then ozoenda kuchipatara. Okay. Saka chakamisa izvezvi kuti afanira kuita disconnection yachona chii? Mari ndo pasina. Okay. Ari kuda mari yakawanda sei? Vari kungoda almost tongoti $40 kuenda kushowroom nekudzoka. Alright. Tinotora chona then ndozoenda kuchipatara. Okay. Saka kana matora ivhu iri repamba haana here mubhadharo kana zvimwe zvaari kuda? Uyo ndakawana uyo anga asingabhadharisi kozi avanobhadharisa rapedzisira ndati bheta kusiyana nawo. Okay. Saka nhasi ndoda kuti mutarise kumhuri yeZimbabwe mutsanangura kuti zvamuri kutarisira kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe chii chaizvo kuti dambudziko renyu riwanike richifambiswa richidarika. Ayenda chandiri kutongoda ndechoti ndibatsirewo nemari kuti ndikwanise kuenda kuchipatara nekunotora vhu rachona kuti zvese zvingobva zvapera kawanda. Okay. Ko kune vari kuti isusu hatina mari pamwe vane rumwe rubatsiro maybe in kind kana kuti vane zvavanoda kukupai kana kuti vari kuti no uyai tikubatsire kana nechivanhu kana nechii muruda kuti chii kwavari? Ndongozvigamuchira zvese kozi chandangoda iko ndokwakupora kozi ndatambura. Okay. So all in all ndichitarisa kubva 2018 kusvika patasvika nhasi mungati maluza mari yakawanda sei kupfurikidza nedambudziko? Ndongoti kana $3,000 US. Okay, ndoda kukudzorerai kumashure mbichana. I know kuti matsanangura mamwe matambudziko amuri kusangana nawo as a person, but ndoda kuti timbotarisa matambudziko amuri kusangana nawo mucommunity. Manga muri munhu anga ari right, anga achizviitira basa rake achikwanisa kuita sei kuzviraramisa. Community iri kuzvitambira sei kuti nhasi mazongomoka makuzvimba pasite? Zvine here zvazvakanganisa muvanhu vamunogara nawo kana muvanhu vakakukomberedzai? Zvakutoshota even kutofamba chaiko muroad kuzi munhu unoshaya kuti atinga kwakutarisa zviya zvekutoshamisika zviya kutoti wega unotofeel out of place kutoti nechandabudirawo pamba chii. Matsaura mukati munogara nagogo ende ndichiona picture yagogo vanofanira kunge vava munhu mukuru ende imimi hamuchakwanisa kutamba bhora zvanga zvichikuraramisai kumashure kupfurikidza nedambudziko iri. Hamuna here zvimwe zvandingati kana zvakaita nachikafu kana chii zvekuti mumbofanira kubatsirikana kusvikira dambudziko raita se rapfuura kuti imimi mukwanise kuenderera mberi nekurarama kwenyu uyezve muchikwanisa kuramba muchibatsira gogo? Pari zvino handina kuzi zvakatongondiomerawo rutoshaya kana even dhora rekujusa time che. Saka kumhuri yeZimbabwe hamuna here chikumbiro chamungada kuti mubatsirike probably pamwe neidzo mari dzeairtime nekuti imimi wacho bosi kana mauti hamuna kana $1 reairtime it means kuti mari zvaiko zvinezvi haipo panzvimbo kuti imimi mubatsirike pakurarama kwenyu nagogo, zvingava kana chikafu, zvingava kana zvekupfeka kana chii, hapana zvamungada here? Zvese zvotodiwa kuzi neeji yaanagogo aichaita mawana wangatombokwanisikana kana kuti kwanzi ngatoti kwanzi wangaenda kubasa kutofamba kutobva panapa kuenda kana kugedho kwatokwanisa. Okay. Saka izvezvi pamuri kuno gogo vanani vari kugara nani? Ani mwana wavo mukuru mudiki kupesira. Haana zvimwe zvaanoitira zvekuti zvichida pamwe dzimwe nguva vari kutosara vari vega? Kana
haana zvimwe zvavanoita. Atongo siya upenyu hwake kuti inini ndinganditarise gogo. But kwaari haizi challenge here, because ndino understanda kuti munhu une zvimwe zvaunoda, une nguo yako yaunoda kana kuenda kana kubasa kana chii. Haitori challenge because anototaura kuti ndotoda kutoenda kubasa but inyaya yokuti pana gogo handingavasiye ega zviti. Saka kumhuri yeZimbabwe ngati rubatsiro rwamuri kutarisira kuti ivo gogo vachona vawaniwo vachibatsirika, nekuti imimi kuenda kwenyu kunotamba bhora uye achiendawo achinoitawo zvaanoitawo neupenyu hwake, munobatsirana futi kutarisa gogo. Chii chimwe chamungada? Ndofunga mambotaura kumashure mukati munoda laptop chichi handiti, but laptop means kuti makufanira futi kugadzira ma clients anouya achizoti nhasi ndoda kuloderwa music, ndoda kuisirwa chakati. Tiri kuda chinhu chekuti gogo vanototanga kutobatsirika nenguva iyoyo. Gogo pari chinhu chaungakwanisa kalesi vakawana uko, kuzi ndaimbovaitira zvehuko ndodzavanotokwanisa kuchengeta, like izvezvo vane matoka avo ndo vanotombochengeta. Saka kana wakaita hukudza vanokwanisa kutengesa hukudza vachitenga chikafu. Okay. Saka imimi toti dambudziko iri rabatsirwa rapfuura, amudi here kubatsiranawo ngati iproject yekuitwa nagogo iyi kuti mufambire mberi, kuti muwanikwe muchikwanisa kubatsirana gogo, nekuti pari zvino muchitaura hamuzive kuti dambudziko iri rikapfuura muchadzokera ku FC Platinum kana vakakumirira here. Uyezve rimwe dambudziko randiri kuona nderekuti pamwe muchasvika monzanonzi hamuzi mufomu, but munenge muchida kuita sei, upenyu hunongofanira kuramba huchienda kumberi. But trick kuti hanzi ndichadzokera kubhora handioni, patova mutactic yodoni ndichotsvaka basa kuzi plus neage yachona 25 years kuti hanzi ndirambe ndichitenderera nebhora remuZimbabwe iri haronetsa, rodawo vana vadiki. Okay. Saka mataura mukati zvonizvo paakuda kuti mutsvage rimwe basa, mabasa amungava makasununguka kutora, mabasa akaita seapi? Like yekushanda kana mushopu. Mushopu. Okay. Makamborishanda here before? Ndambovhera ndakamboshanda. Okay. Maingova munhu webhora. Alright. Okay. Saka iko zvinezvi ndoda kuti kumhuri yeZimbabwe yakatarisa muvasiyire nhamba dzenyu dzefoni pamunokwanisa kubatika, kuti kana paine yasundwa kuti akubatsirei anokwanisa kukubatai panhamba idzodzo, kana kuti ngati address yekwamunowanika, kuti afunga kuti no nhasi ndoda unopa sisi beloved chakati anokwanisa kusvika achikubatsirai. Nhamba dzangu dzenetwork dzoti 071 33 60 539, then dzebad doti 077 078 496 443. Okay. Ndichakumbira kuti mudzidzokorodze futi mbichana kuitira kuti pamwe kune anenge achida kunyora pasi awane nguva yekuita sei yekunyora. Dzenetwork dzoti 071 33 60 539, bad 078 496 443. Kune vanoti zvonizvo sinzi mataura kuti mune zvimwe zvinhu zvamunongada kuti muita semubatsirikani, pane vanogona kuuya nezvinhu kana kuti vanoti reka ndinosiyira sisi beloved zvakati, vanokuwana ipapi? Pari zvino ndichiri kunoku kwaRarare, saka vanokwanisa kuuya kuno kuWaterfalls. Ndipewo adresi yachona ipanapa. Adresi ipanapa ndinyatsoiziva. Okay. Kana toti masumuka mabva panapa nhasi munenge muchiwanika papi? Kushurugwe. Ndowanikwa kushurugwe kunonzi kwaLolo. Pasiziva. Ndofunga mazvinzwira muri yeZimbabwe dambudziko riri kusangana naSisi Beloved, vane bundu rakabuda paside pehuro yavo
kanganisa upenyu hwavo. Anga ari munhu anga achizvitambira bhora, anga achirarama nekutamba bhora, uyezve anga achitokwanisa kubatsira gogo wake nekupfurikidza nekutamba bhora. Asi kupfurikidza nedambudziko iri havachakwanisa kunge vachitamba bhora, uyezve havazive kuti nhasi vakanzi vapora vanokwanisa kudzokera kungezi kwavanga vakawana jezi kuti vanotamba bhora. Havazivi kuti nzvimbo iyi ichiripo here kana kuti hakusisina. Uye munhu akuti zvenizvo ari kutsvaga basa zvichida kana mabasa emushopu kana epai mhuri yeZimbabwe. Nhamba dzavo ndo dzatichaisa pazasi pescreen yedu. Kune vanoda kubatsira, wanikai muchivabata panhamba idzodzo. Uyezve ndinokukurudzirai kuramba muchiteera maprograms anobuda paSly Media TV, paFacebook, paTwitter, paTikTok, pese tinowanikwa tiripo. Ndatenda nenguva yamatipa kuti muteerere dambudziko raSisi Beloved. Ndichitenda kuti nemoyo werudo watinawo sevanhu vemuZimbabwe tichawanikwa tichivabatsira padambudziko iri kuti ridarike, uyezve vawanikwe vachikwanisa kurarama vachiwana zvekuita zvichaita kuti vanobatsirani gogo vari kumusha kushurugwi.